Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Izvi zvemujolo isu vamwe takatosiyana hedu nazvo, tava kutongoitawo izvi zvema-sleep overs. So mukomana shi ndine umwewo murume uyo wandakazotanga kudanana naye. Murume uyu iye akabva azondiudza kuti ane vamwe varume vanokwanisa kupota vachitenga mapictures angu. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondishamisawo kuti ndinokwanisa kutoita mari saka nekutongotengesa mapictures angu. Akabva ati unokwanisa kutoita mari nekutengesa mapictures ako. Saka murume uyu imbinga iri muno muSouth Africa, munhu atori nemhuri yake mukoma, atori nemari zvekutodaro. Saka iye anoti haafariri like zvekudanana nemunhu one kwenguva refu, in which ndakabva ndazonzwisisa. Akabva ati but I don't want to leave you dry because hapanazve pandingazoramba ndichikuchengeta inini ndava kusadanana newe. Anongofarira izvozvo zvekungoti vanhu mukangorara ka1 mobva mangosiyana. Saka akabva azonditi ndine mamwe mafriends angu na ivowo mafriends angu awa ivowo imbinga. Saka vamwe vacho vanongoda zvekungoona mapictures evakadzi vanenge vakashama but vasingazodi kurara navo vakadzi vaya zvekuti munhu anotokupa the same amount yaanenge achifanira kukupa kana waenda kumba kwake for a sleep over, in which ndakabva ndati saka zvitori bo uku ndinenge ndichiita maphysical ma-sleep overs, apa ndichiita mari futi nemapictures angu. Handiti vanenge vachingoona pane pavangazozvipedza here kana kuri kunzi vanenge vazviona. So mukomana shi ndakabva ndachizopinzwa mune rimwe group. Saka gurupu iri rakazara nevarume munoziva dzinonzi mbinga dzechokwadi, noti mbinga dzimwe dziya dzatinongoona dzichitaurwa nezvadzo pamasocial media. Saka mugurupu umu mukomanashi like iwewe when you are in that group hautendedzwi kuti unge uchitaura unless you are spoken to. Saka ndakabva ndazonzi ndinge ndichitumidzira my full picture mukomanashi, but ndakashama ndikabva ndanzi kana ndichida ndinokwanisa kungoisa chi-emoji ndakavhara face yangu. Saka ndakabva ndazotumidzira my full picture paya ndakashama, but ndokubva ndazoisa chi-emoji paface yangu. Ndakatoona mbinga dzakawanda dzava kutoti wow mwana ane body yakanaka, muzimba here uyu. Saka pambinga dzedziya idzo dzandaige ndotaura nadzo, saka dzakabva dzazondiudza kuti dzainge dzichida kuti ndinge ndichizoita like ka strip show. Zvavanowanzo kuita ndezvekuti like each and every night one of the girls anofanira kuti ange achizokwira pavideo call, like we do a group video call, then wobva wakwira pamusoro paya, but unobva watanga kustripa. Vamwe ndo vanenge vachikuudzira zvekuita kuti tora kana chitoi chakati chizviita kana kuzvibata mazamu ako nei. But now I am scared mukomana kuti what if pavanhu vose vanenge vari mugroup kukana pakazowanikwawo umwe uyo wandakatumidzira mapictures angu wekuti anobva azomaposta paonline, because I made that mistake mukoma nekudawo kwekupiwa mari yakawanda. Ndine imwe mbinga iyo yandakazonyanyisa kuwirirana nayo stereki zvekuti ndakazosvika pakuitumidzira ma-full body pictures angu ndakashama ndiri pamubhedha, then iyo yainge ichindipa mari yakawanda. So right now I am scared mukoma kuti zvimwe kuda one day ndichazongoonawo mapictures angu achinzi ari kutrenda, because group iroro ritori nevarume vakawanda zvekare nevasikana vakawanda, tose tiri vekuzimu. So mukomana shi ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichingondibetserawo ipapo kuti like izvi zvandiri kuita zvekutumidzira varume mapictures angu ndakashama, mamwe acho ndichingosiya ari pamachats, what are the side effects? Ndinokwanisawo kuzowana here zvishuwa murume nekuti anokwanisa kuzotondichengeta for good, because that is my hope. Sezvamunongoona kuti South Africa yacho yadhakwa, like that guy ndo zvaakatondiudza kutoti
South Africa iyi nemadhakwirwo acho ayaita. Kana ukangowana mbinga yako yekuti unosvikawo pakuifadza uchiitumidzira mapicture, na iyo inokwanisa kuzongosarudza kukuchengeta. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Yei, hanzi ritori group takatowanda mugrupu imomo nembinga dzedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nacho ndinoda kureurura kuti ndakasvikawo pakuroya umwe mukadzi uyo ainge achigara papraziwo patainge tichigara, but ndichiti kumuroya handina kuenda hangu like mudzin'anga. Ndakangoendawo kune vamwe madzibaba, avo madzibaba vakazondibatsira, but mukoma zvakangofanana nekuti munhu uyu ndakatongomuroya kaini, because ndakati ndaenda kuya madzibaba vaya vakabva vazondibvunza kuti ndainge ndichida kuti mukadzi uyu ange achizoita sei, kudzingwa basa here or what. Ndakabva ndati kudzingwa basa aizvozvi shoma. Ndikabva ndati ndainge ndichida kuti iye ange achifa, but madzibaba vaya vakabva vati zvainge zvisingaite kuti ange achizofa. But ndakazoona kuti vanhu vaya vanonzi vana madzibaba, as long as uine mari mukoma, munhu anotongoita zvaunenge uchida kuti iwewe ange achizoita. Mukoma nacho ndakabva ndachizomupa mari. Ndakamupa mari yainge ichikwana iyo kuita 1500 rands. Ndakati ndamupa mari iya then ndokubva azonditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda ndichinosiya makoini awa. Ndakanomasiya pamba pake for 6 days. Ndaiti paya vanhu vose kana varara, iniwo ndaibva ndazobuda panze ndakabata makoini angu each and every night. Ndaenda ndonosiya makoini, then mangwana acho makuseni ndaimuka ari makuseni ndobva ndanotora makoini aya. Zvino mazuva acho andainge ndakaudzwa namadzibaba akati akwana, ndipo apo pandakabva ndazoenda ndikabva ndazonodzorera makoini aya. Madzibaba vaya vakazondiudza kuti vainge vachida kuti vange vachizoenda kumusha. So mukoma nacho ndakabva ndazovapa mari apa ndainge ndiri pakati pekuvanyengerera ndichida kuti vange vachinyatsikwanisa kundiitira munamato wekukuvadzisa mukadzi uya. Zveshuwa mukadzi uya akazotanga kurwara, but mukoma, kufa kwemunhuka haisi nyore. Mukadzi uyu akarwara ndokubva achizoendeswa kumusha. Mukoma nashi ndakaona chipoko chake mukadzi uyu. Zvaakaita ndezvekuti akauya kwandiri, tainge titori pabasa, ndokubva ndangoita sekunge munhu ainge abatwa nechadzimira. Ndokubva ndamuona mukadzi uya ainge akabata bhuku. Ndakati ndichiverenga bhuku riya ndokubva ndatoona kutoti bhuku riya raainge andipa kuti ndinge ndichizoverenga, bhuku iroro rainge ritori nedeath certificate rake mukati. Mukoma nashi ndopa ndakabva ndazonzwa kuti mukadzi uya ainge akashayika. Handina hangu kuzombogara ndakaona chipoko chake zvekare, asi mukoma, I regret nezvose izvo zvandakaita. It was never my intention. Ndainge ndakamutsamwira mukadzi uya. Kana muchida kuita zvenguo tsvuku, itai henyu muri mega, but inini ndakadzidza chidzidzo chekuti maprofita enguo tsvuku vanongoita yose as long as uine mari vanotongoita yose. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ameno zvenyu kana muchifarira kuenda kumaprofita enguo tsvuku, because kunyange ukaenda ikoko uchiti uri kuda kuuraya munhu, as long as uine mari avamborambi. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera.
nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichizondibatsirawo mucomment section. So mukoma, inini ndiri kunoku kunyika yevatorwa yeSouth Africa. Ndakambopindawo mumarriage uye zvekare ndine mwana wangu 1. Saka ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndine vasikana vanokwana ivo kuita 3 vandiri kudanana navo, umwe wacho ari munomu, then vamwe 2 ndo vari kuZim. Saka pavasikana vose avo vandiri kudanana navo, 2 vacho ivo vanoti havana kana kumbogara vakasangana nemurume pabonde, because ndo mutemo wechechi. Uye zvekare umwe uyo ari muno muSouth Africa iye ane mwana wake 1. Saka handizivi kuti pakati pavo vari 3 kudai ndotora upi. Vari 3 kudaro vose ndikuvapa rudo rwakangofanana zvekuti they don't even know kuti I am dating the other 2 girls. Saka handisati ndava nefinal decision. Ndodiniko, ndotora uyo ari muno muJoni here kana kuti in between of those 2 vari kuZim vasati vakambopindawo mumarriage kana kuita vana ende vachiri mhandara, ndosarudza 1 here. Please ndibatsireiwo, because ipapa apa ndanga ndichitozviudza kuti ndinofanira kutoti ndinge ndichitoroora like zvamanje manje. So ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Ndinotenda kune vose avo vachakwanisa kundipawo maadvices, ndichange ndichiteverera mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So ndanzwa kuti pane vamwe sisi avo vari kuti vakapa murume wavo mupfuhwira. Zvino neniwo ndo zvandanga ndichida kuzoitawo izvozvo, zvokuti ndinge ndichipa murume wangu mupfuhwira. Saka kana vachikwanisa kundiudzawo maadvantages nemadisadvantages ekuti kana ukapa murume mupfuhwira zvakanakira chakati uye zvakashatira chakati, kana kuine zvekare avo vamwe vakapfuhwira varume vavo, please help me out. Kutori neumwe munhu kumaraini ekwedu uyo wandakatotaura naye ari kuti anokwanisa kundibatsira kundipa mishonga yekuti ndinozobikira murume wangu, then ndokutomupfuhwira ikoko kwandinenge ndaita. Kana variko vakapfuhwirawo varume vavo, please ndibatsireiwo, iniwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi mari yacho iripo, uye zvekare munhu anokwanisa kundipa mushonga wacho mupfuhwira aripo futi. Saka ndikuda kuti hanzi mhuri yeZimbabwe inge ichingondibatsira, because ndoda kuziva maadvantages nemadisadvantages ekushandisira mupfuhwira, kupa murume wako mupfuhwira. Let us try to assist her. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakambotakurwawo neumwe murume ainge aine track rake, ainge ari munzira achienda kuZambia, but baba ivavo vainge vari muZimba. So mukoma nashi ndakataura nemurume wangu, iye ainge asingadi kuti ndinge ndichiburukira murutenga, because murutenga ndo munogara one of my relative. Saka ainge akanditi no, iwe unofanira kuti unge uchingoenda kuHarare straight. Mukoma ndakazoita zvemusoro wangu, ndakati ndava kuZim side paya ndokubva ndaburuka murutenga. Iye akapopota zvisingaiti, ndikamuti I'm sorry but ndainge ndichida kungoonawo hama yangu. So ndakazoita mazuva 2 ndigere murutenga muya, then ndokubva ndachizowana track rainge richienda kuHarare. Zvino mukoma takati tati fambei, ndingangoti takangofamba for about 50 to 60 kilometers, ndopa ndakazongotanga kungonzwa kuda kusangana nemurume pabonde. Havi yandakanzwa ipapo mukoma, kubva
gore iro randakatanga kuziva chinonzi munhurume. Kusvika ipapo ndainge ndisina kana kumbogara ndakambonzwa have yakadaro. Saka iye akabva achizotanga kunditarisa, ndokubva achizopaka traka rake, ndokubva azoburuka paya achiita sekunge munhu ari kuda kurasa mvura. Iniwo mukoma ndainge ndongomudongorera ndichitarisa ndichiona akaburitsa sikarudzi yake. Ndakabva ndaita kupenga kuita kukonya mukoma zvekuti ndakabva ndatokurura zvangu sketi ndikatosara ndiine tight. Apa kwainge kwava kuda kumukwezva murume uyu. Maindiyo mukoma ndokainge katorike kutotanga kutobatwawo nemweya wechihure, kuda kutohurirawo murume. I had never done such a thing in my life. Hakuna mukadzi ari normal mukoma wekuti anongoita zvinhu zvakadaro, kuti unotongobvisa sketi yako utongosara netaiti zvichika zvose zviri panze. No, pane zvakaitika ipapo. Akangoti achingonopinda mutraki ndokubva asekerera zvake paya, ndokubva tatotanga kutotaura, ndokubva anditi todiko tomborara here? Ndikati chero zvamafunga, munawo here maprotector ekuti tinge tichishandisa? Akati hongu ndinawo. Saka akabva atora maprotector aya, ndokubva ndaenda kuchimubhedha kuya tikabva tarara mukomana achi. Takaita bonde 2 rounds. Then by the time yatakazonosvika kuHarare, hameno kuti takaita marounds mangani, taingoti tikati fambei traki robva ratopakwa, vanhu vobva vatombosika bonde paya. Pose ipapo ndaidzwa sekunge munhu ainge akagarwa. Takazoti tinosvika muHarare mukomana achi, ndipo pandakazongotura befu pandakaburuka mutraki. Ndikabva ndati asi ndaitei nhai? Kana iye akangonditarisa but ainge ava kuavoida kutarisana neni mumaziso, ainge ongotsikitsira achingotsikitsira, because ndakamubvunza kuti iwe ko ndazobvuma sei kuti ndinge ndichiita bonde newe? Mukomana achi akangoramba akangotsikitsira. Ndikati baba imi munenge mune mushonga. Akangoseka mukomana achi achitokwira mutraki rake. Ndokubva vamwe vanenge vangu vazosvika vakabva vazonditora paya, tikabva taenda. But kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma ini ndava kutotya kutokwira matraki. I think kuti ndakashandisirwa mushonga. Variko here vamwe vakambosangana nazvo? I know kuti vamwe vanhu kunze uku vachandituka, but chandiri kungoda hangu iclosure. Variko here matruck driver vanoshandisa mishonga iyoyo yekuti iwewo semunhukadzi ukangokwira traki rake anopedzira atosika newe bonde, whether you like it or you do not like it. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zviriko here izvozvo? Kana kuti vanzvadzi vedu ava vainge vatobatwa zvavo nemweya wehunzenza? Please let us try to talk about it in the comment section.